anozova munhu uye anenge akuda kuita mastaira ese aita aya akuda kuchiitira murume haachagoni. Saka anozonotsvaga manje munhu waanoitira mastaira aya kuti anyatsona zveshe wandakagona here, ndo pakutobuda mumba ikoko. Aiwa mbavha dziriko kuchikadzi nekuchirume. Kuvarume vakaneta panhaurwa dzebonde sekuru, varume vakanetesa zvokuti ndiri kunyara zvekunyarisisa zviya zvokuti handizivi kuti ndotaura nyaya ndakawanda pai. Taura henyu Gogo, kungofambawo zvamuri kuona kudai takatoneta tiri kungorembuka. Sekuru handisi kuziva kuti ndinganyare kusvika papi nevana veZimbabwe vechirume vakaneta panhaurwa yepabonde. Kuneta kwacho sekuru kuri kubva pakuti mwe anotongori neusimbe, kuzoita kuti vamwe vari kutoshandiswa vasingazivi, kuzoita kuti mumwe ari pride nekutopa mukadzi wake bonde racho. Anotongoonererwa. Mumwe anoti ndoda kutanga ndakumbirwa kuti pamusoro iwamambo Nyamuziwa, ndini mukadzi wenyu pano, ndataiwa nhasi ndiri kukumbirawo bonde. Zvino vamwe vakadzi vane pride kuti aitiwo izvozvo haadi. Saka baba ava vanenge vachitonetsa kuti vabatike. Saka kubatika kwababa ava vasiri kubatika vachingotiza urema hwavo hwepabonde. Musi wavanozoti vabatwa i2 minutes. 2 minutes idzi dziri kutowanikwa ka1 pamwedzi. Saka kutaura chokwadi ndingati vakadzi vazhinji vari kufa nenzara, vakadzi vazhinji vane nhamo. Ivo vana baba vacho vangogona kuchena, kutaura chokwadi. Aiwa kuchena muri kuchena, aiwa kudhiresa zvenyu, aiwa kuzvigezera zvenyu, aiwa muri kugona, asi kunoti tichitamba bhora repabonde apa hapasina. Saka mukadzi haana kuinga kuchena manje, wakamuchenera uchimutsvaga. Now aamumba haachadi kuchena, akatokuziva kare, akuda bonde racho hapasina. Baba wangu tatara dhine gotsi sekachongwe zvapera, kambudzi tatara zvatopera hapasina. Kuti vachamuka futi havachakwanisi, kuti vachadini havachakwanisi. Chimwe chinhu chiri kukonzeresa kuti zvinodaro inyaya yekuti kuona mavhidhiyozi, kuona mafirimu. Baba vari kubva vapedzera shungu ipapo. Vozopedzera shungu zvekumafoni kuti the whole night murume anorara na1 kana na2 achingori pafoni. Mai vakasorara kudhara. Kutaura chokwadi, saka mukadzi anenge akauya kuzokuona uchitamba magemu, mukadzi akauya kuzokuona uchiona mafirimu ako ipapo, kana kuwacha TV kusvika na2 o'clock, kusvika wakotsirira kuTV, kusvika watorara kudining, kusvika watopera shungu dzako utori kudining. Mondiudza kuti pakadaro mukadzi anenge achiti ndakagarira baba vari kuona TV, ndakagarira baba vari kuona foni. Izvozvo zviri kukonzeresa kuti misha iparare, nekuti ukazosangana nemurume asingadi zveTV, asingadi zvefoni, ari kunangana newe, imba inobva yakunakidza, iwe unobva wafarira yeye, uyu wobva wamusiya. Saka kuti vamwe vakadzi vari kudawo varume because of mari iye akaida, akazoita shungu dzekuti akuda bonde, mari haichashandi, bonde hapana. Avo baba vanongogona zvokukupa mazimari, asi kuti bonde vachiriwana havachakwanisi. Pakutopindira mumwe munhu apa anokwanisa, ndo pamuri kuona magarden boy akuzopinda, kana vanasisi vebasa vakuzopinda, ndekuti panenge pashaya, field yacho yashaya munhu akwanisa kunyatsoteerera nezvazvo kuti mai ava vari kudei, baba ava vari kudei. Baba wacho kutadza kuzadzisa chitsidzo, mai vari kutadza kuzadzisa chisividzo. Saka ipapo panonetsa pakuti mumwe munhu anenge aine rudo nemurume wake, asi unosvika pakupera rudo, kupera kutoti hwakuita perishi, nekuti unochiona kuti rudo rwachoka uri kupa munhu asiri iye. Saka bheta nditsvage munhu ari iye chaiye ndochipa iye rudo rwacho kuti ndikwanise kugutsika kuti ndakaroorwa. Saka babawo zvizhinji vanenge vaine rudo, asi vari kupa rudo kumunhu asiri iye. Saka unozoona kuti mumba macho imomo kugarisana kune kwakutonetsa. Vamwe kwangu kurinda upfumi, vamwe vari kurinda vana, vamwe vakungogara kuti ndinochagodini nekuchembera kwandaita uku, ndikati zembe yangu yandakatenga pano ndonotanga zveimwe, simba racho ndichariwanepi ratopera. Saka kwakungorinda mai vanenge vakutoti izvozvi ndakuenda kuBotswana kunohodha, vachibva kuBotswana kuenda kuSouth Africa, Zambia, Tanzania, Mozambique. Saka kwese kwavari kufamba uku vari kutowana vanotovagutsa. Vakungoya kumba kuzokuona baba vachisiya zvinhu zvavainazvo, nokuti ndo zviripo vakatogutsikana kuti baba havana chinhu, asi chinhu chavo vanacho, asi hachibvumirwi kuti chingobatwa pese pese, chinoera. Saka vanongogara neuyerwa hwavo vari mubako ravo iroro. Ini ndochifamba-fambawo nenyika, ndo pakuzadzana zvirwere. Vari kuzvinzwa hanzi chiri musakasaka chinozvinzwira. Ini ndachida kuti ndinzwisisewo futi imwe nhau, isu kuno kuchikoroka tinouya kuzodzidza. Ndinonzwa vanhu vakawanda, vakadzi vakawanda vachingotaura kuti ndiri kunetswa nejeko. Pese pandouya panapa handisati ndambozvibvunza, ndinokanganwa kuzvibvunza. Chiko chinombonzi jeko? Ipapo ichokwadi, vakadzi vazhinji vanofanira kutonetseka nejeko kana vachinge vasina kurirapirwa. Jeko inyoka
yakangozvarwa munhukadzi ichitoripo inonzi jeko. Jeko iroro rinotonzi jeka wacheka, nyoka iyoyo. Saka zvazvinoita ndo isaini yekuti chiratidzo chinotaridza kuti mukadzi uyu anozvara. Nyoka iyo inototaridza kuti mai ava vanozvara, musikana uyu anozvara. Ndosaka richizonzi jeko. Itori nyoka inotonzi jeko, itori mudumbu. Saka nyoka iyi kazhinji inorira, inotokuma zvaunotonzwa wega kuti nyoka dzangu dziri kukuma, ndo rinonzi jeko iroro. Inenge yakukupa saini yekuti mazuva ako ekuteera akuda kunokwana. Saka inosanotanga kurira, ikarira inogona kuswera ichitokuma kudaro. Iwe wotoziva kuti mazuva ako ekuteera akukwana, kana usati waziva kuti ndo zvainoita, ndo zvinoita nyoka yejeko. Asi ndati jeko inyoka yakangosikwa munhukadzi achitongori nayo ichitaridza kuti mukadzi anozvara. Kusei vanhu vachizoti ndiri kurwadziwa nejeko, ndo pane nyaya yangu manje. Saka ichizonzi jeka wacheka manje. Pakuzonoti jeka wacheka kureva kuti nyoka iyi kana ichinge ichikuma, mai kana baba kana mbuya kazhinji vanotonzwa kutoti mariri ari kuita nyoka idzi, mai madi kumbotaura nemwana kuti mudumbu make hamusi kumunetsa here. Mwana kusungunuka kwake kuna mai akutotaura kuti mai mudumbu mangu munondinetsa. Mai vachingoudzwa ari mwana musikana pekutanga, ngavabve vaziva kuti ijeko. Jeko iroro rine rakuda richirapwa risati rapanduka kuita jeko rume kana kuita jeko gadzi, nekuti kune gono negadzi. Ndo zvinozoreva kuti rinoita sei kana rarume? Kana riri gono rume kureva kuti mwana wekuzvara kwake kunotonetsa, kuti atozova nemwana wakewo zvinotomunetsa, anenge akutoda kutouchikwa. Kana risina kurapirwa achiri mudiki, kana rikarapirwa rinenge raakuziva kuti aiwa ndiri papwerekadzi apa. Saka rifani kuramba rakapanduka kuita rechirume, nekuti rikaita rechirume nyoka iyoyo kutambira mbeu kuti yababa mwana uyu azvare mwana zvinonetsa, ndo vanezenge vakuda kuuchikwa vaya. Zvakare kana riri gono saizvozvo, munhu anotanga kuchenuruka fesi achirwadziwa nemudumbu, achiumburuka, achirutsa, achinzwa mudumbu muchicheka zvokuti haatokwanisi kana kubuda panze chaiko chaiko. Nejeko iroro rine risina kurapirwa, asi kana rikarapirwa haridaro. Kana riri gadzi rinenge richirwadza richirutsisa, uchitonzwa kuti kana chikafu chacho kuchidya kunotonetsa, kudya chikafu kune uchirema, mudumbu muchirwadza kwete zvekutamba. Ipapo mazuva ako anenge asati asvika, asi mudumbu muri kupondwa, muri kupondana zvokuti kana kuti ukwanise kuwana kufema kunotonetsa. Kana uchitoenda kubasa unotokumbira mazuva 1 wiki chaiyo wakazorora uri kumba, nekuti kana uine jeko gono kana kuti rechikadzi iroro unogona kutora svondo rese 7 days uri kumazuva ako, 7 days plus kana kutopfurikidza kutoita 2 weeks 14 days uchitevera chete zvinonenge uchiri munhu here, zvinenge zvichabuda zvakanaka here. Papo utano hunenge hwakutoparara, ropa rikanyanya kubuda hazvichabudi zvakanaka. Asi zviri kutoitika izvo kutaura kwandiri kuita kunoko nenyaya yekusaziva, nenyaya yechirungu. Vamwe vanobva vazomwa mapain easy, mastop pain aya kuti anzi pamwe zvinyarare kurwadza, kudi hakusi kurapa. Jeko rinoda kutorapirwa nemushonga wejeko unopedza jeko. Kana richinge rarapwa rapera. Saka vazhinji vakudhara vana mai nana mbuya vairamba kurapira jeko, unotoziva kuti tikangomurapira jeko iri munhu akangosangana nemurume akutonoita mbere, akutonoita mwana. Saka vakanga vasingarapiri, nanhasi vazhinji havarapiri, vane vachitya kuti vakangorapira mwana wavachirwara nejeko akutonobatira pamiri kana achitamba nevarume. Saka unotorapirwa woudzwa kunzi usatambe nevarume, nekuti zvatakurapira izvi ukangotamba nevarume wakutoita pamuviri. Saka vazhinji vanozoona kuti vanenge vakukonzeresa kuti vana vatambe nevarume, nekuti anoziva kuti jeko racho rakarapwa, handicharwadziwi nejeko, asi wakutozoita pamuviri. Waita pamuviri paya pamwe hapasina baba varamba, pamwe zvadii zvakukonzeresa mabhoni kuwanda mukati memusha, vazukuru vasina kana mitupo, vazukuru vasina vana baba, zvakutowandisa musha. Saka ndo zvavairambira izvozvo vakuru vakare. Jeko raisirapirwa kana mwana akuziva kuti akuda kuroorwa, waakuchipuwa nguva yako yekurapwa jeko kuita kuti kwauri kuenda usanonyadzisa. Asiko zvinezvi kurapwa kwaro kuri kutonetsa, ende vazhinji vari kutambura nejeko. Saka jeko iroro ndo rinozvara masari. Ndaida kuvhunza futi nyaya yemasari iyeyo, kuti iyo chamunoti sari chiko, ndakainzwa nyaya iyoyo ndikati ndichaenda kuna mbuya chete vanhu havataure kanongo ndine sari. Jeko ndo rinozvara masari. Kuti rinzi sari unozoriona sei? Paburi rinoburitsa tsvina paya pazero pachimwena icho chiya chichi, ndo paunoona sari riya rabuda pachinyama chiya chiri paburi ipapapa. Chinotobuda choita chigrowth, chinotoreba kudai, zvimwe zvinotoreba kudai sekuru chiri chinyama ichocho. Saka chinyama ichochi chiri kuzvarwa nezimbuya riri mukati medumbu rako rinonzi jeko iri. Zimbuya mbuya iri riri mudumbu iri ndo rakonzeresa kuzvara zvivana izvi zvakunzi masari.
Saka kana zimbuya risina kurapwa, masara yakachekwa, unopera kuchekwa sekuru zvekutoundurwa nyama nevamwe vanoti vanozvigona. Asi chaundurira mwana uyu nyama chaamurwadzisira hapana, nechikonzero chokuti gore rinouya rinobuda zverimwe, nekuti zimbuya racho riri kuzvara riri mudumbu rinogona kungodzweta, kuita kudzweta zviri 7 kana 12 kana 13 kana 14 ka 1. Zvoreva kuti maiwe ipapo zvino panobuda netsvina paya panenge parundirwa pese pavharika. Kuti uchanoita tsvina zvakunetsa, kuti uchanoita tsvina pakutsemukira, kuti uchanoita tsvina sarere yatsemukira, ipapo wakutorwadziwa kuti zvino kukungura kuti ndakunoita tsvina, wakutokungura nekuda kwemasara aya. Vamwe vanozopedza mbuya ndine mhopo, ndaita mhopo kunobuda netsvina. Tikatarisa mhopo dziye hadzisi mhopo, iye haazivi kuti isare, asi ndorine risari racho. Asi ndiri kuti ngarichekwe kana jeko rarapwa rapera. Ndekuti kucheka munhu jeko iri risiri kurapwa richipera hazvina solution yekuti mwana wamurapa. Wangomurwadzisa nekumucheka asi chawabvisa hapana. Wachekerera heji asi ichatungira futi. Saka zvakanaka kuuraya nemidzi yacho kuitira kuti jeko risazorambe richirwadza vanasikana nevakadzi vatori mudzimba. Ndo zviri kuzonopa kuti vakadzi vazhinji vauchikwe. Jeko iri hariwanikwi kuvarume, sari harizowanikwi kuvarume kuvakadzi chete, rinowanikwa futi nekuvarume. Saka rikaita kumurume kuzvara kwake kunonetsa, kutoti atobereka kunonetsa, kuti sari riya rinenge rakunouraya mbeu yababa inozoita kuti mwana azvarwa apa. Saka rinonouraya mbeu kupwanya chaiko. Kana rauraya mbeu, baba vanongoroora havo vogara, asi mbereko hapana, kureva kuti mumba hamuna moto, mumba hamuna mwana. Saka vanotochekwa futi varume ava vachitorapirwa futi jeko iroro kuti rikwanise kutorapwa. Nyoka iyoyo ikapuwa mushonga inodzikama, ikadzikama yakutofa, ikatofa aiwa mbereko yapo. Saka vakadzi vazhinji vakuda kuuchikwa, mbuya ini ndiri kunetseka nembereko, mbuya ndiri kudini. Zvimwe zvacho ndezvemapiritsi edu atiri kunosangana nawo family planning, ana depo, ana low plant, anani vavari kushandisa. Varungu vakatogadzira mapiritsi echirungu iwayaya, wachiziva kuti vanhu vatema hatisi kuda kuti vawande. Ndo pari kuzonobva kenza, ndo pari kunobva gomarara riya sivhu kenza yepamazamu yemuchibereko mumapundu kuti azovapo. Inyaya yemapiritsi ari kunoshandiswa. Saka isu tiri kuti vana vedu veZimbabwe kunyanya vakadzi kuti vasakwanise kusangana nematambudziko akadaro, zvakanaka sei kuzvidzivirira pachivanhu chedu nemushonga yemwana nambuya machinyakare achiriko, vanhu vachiteedzera chinyakare chavo. Mapiritsi akanga asiko, zvipatara zvakanga zvisiko, asi vairera mhuri dzavo. Vairera sei? Nemakwenzi. Vaingomwa gwenzi ravo vachiziva kuti gwenzi randamwa iri ndichamwa kwe4 years kana kwe5 years ndozoita mwana wangu. Makwenzi iwaya ariko nanhasi kudzivirira urwere ihwohwo kuti husavepo. Makwenzi iwaya tinawo. Inini pano pandakati mhapana handitozivi piritsi, handitozivi kuti chinonzi kudzivirira vana chii. Ndinongokarika zvangouya nekuda kwekuti ndechimwa makwenzi api. Iwaya ndo handinomwa, aina handimwi mapiritsi sekuru, handizviziva hangu. Asi ndinotomwa makwenzi iwayo kuitira kudzivirira, kuitira kuti kana uchinge wazofunga zvekuzvara hazvidi kana kumbenda kwachiremba kana kwani, kungomira kumwa gwenzi riya wakutoita pamiri pako, wakutozvizvarira mwana wako. Saka family planning piru renye rinonwiwa everyday kana kuti everyday. Kana ukarimwa nhasika zvakureva kuti kana uchida kumwa pa3 months kamwe chete, kana uchida kumwa 6 months dzako, 9 months dzako, kana gore rese kana 2 years zviri kwauri, gwenzi rako upedza kosi yaro woziva kuti aiwa wadzivirira zvapera. Vazhinji chaivo sekuru hazvi zvinhu zvinomboshamisira kaizvi. Pane kuti wavesa moto, pane dota riya rakatsetseka sterekirera, rakatsetseka riya rinotonama kudai, ukangoritora ukanamira pamuromo wechibereko ratovhara. Family planning yatoo family planning. Inga tiri kurasikirwa naye. Izvozvo zvinokubatsira kuti kutaura chokwadika mangwana haurwari nekenza. Zvauri kutora hazvikupi kenza, nekuti kenza yanyanya kuwandisa kuvanhukadzi kuburikidza nefamily planning yo nezviri kushandiswa, zviri kunodyiwa zvacho zvonosangana zvakare zvangone maspice, hapana chaunodya chisina spice. Maspice aya ndeemarudzi akasiyana-siyana zvichienderana kuti kurudzi kwenyu zviri kwere. Asi kwenye zvangonzi chero rudzi ngarusangane spice, because unenge uine nzara urida kudya wakutenga maspice wasingazivi kuti imhando ipi yemushonga irimo, zvirimo, mapiritsi acho zvirimo. Asi akatogadzirwa kuti vanhu vatema vasawanda, vanhu vatema vasazvara kunga hameno, nekuti vanhu vatema vanozvarana, makarika vaitozvarana 20 vana munhu 1. Iko zvinezvi vanhu vatema vacho vane usimbe. Saka usimbe ihwohwo hwakonzeresa kuzvara ndo hwakonzeresa kuti mapiritsi aya nemajekiseni aya achiwanawo basa nesu.
nekuti ukada kuzvara vana vako vaviri apa uchiri mwana mudiki, pamwe wapedza kuzvara vana vako vaviri une 21 years, kuzosvika usvike kuma70 years uko uchingoiswa family planning yako kuma60 years 50 years, vamwe vazhinji vane vaguma kuzvara, iwe unenge uchitoti 50 years dzese kana kuti 25 years dzese idzi wararama uri mapiritsi. Mapiritsi aya anochitanga kuchivhundunyuka manje nokuti anenge achingonolodha, miri wese unopedzera wamapiritsi. Saka zvakureva kuti ropa rako unhuwi hwedzinza hapasisina, wazara unhuwi hwemapiritsi. Saka uchireva kuti wavanza dzinza ukaburitsa dzinza reva sina mutupo, kureva kuti ndiwo mapiritsi acho. Saka tichiti kumwa mushonga kunobatsira, kuzvichengetedza nemakwenzi kunobatsira, kuzvidzivirira nemakwenzi kunobatsira. Ukaona jeko rakutambudza imwa makwenzi, ukaona sari rakutambudza ziva kuti jeko ndonoda kutanga rarapwa, sari rozochinopera harichabuduku nekuti chinoburitsa sari ijeko. Zvichireva kuti iwo pache zvako kana ukada kuti uite utano hwakanaka, tanga wakarira jeko. Ngatitii kune munhu ari kuteerera izvezvi, ari kurara, ari kutotambura nejeko iroro kana nesari iyoyo, angaite sei kuti abatane nemi kuti abatsirikane? Anokubata ipapi? Ambuya Mavhu indobatika pa 14207 Stone Ridge Waterfalls panhamba dzinoti 0773 524 943. Ambuya Mavhu chigara mapa 0773 524 943. Ambuya Mavhu vanenge vatondibata ipapo. Chimwe chinhu chingaita kuti munhu amhanya nechekuti zvinotora nguva yakadii kuti munhu anga achinetswa nejeko akanwa mishonga kubva mufamasi yenyu abva apora? It's only 7 days sekuri kunyanya kutoti kana uchitori on kureva kuti munhu kana achitori kumazuva ake jeko iri rachitorinzwa zvinotonyanya kushanda zvokuti hatombopedzi kana 3 days rine ratopera. Nekuti ukati iwo riri kurwadza ndo paunonyatsoona kushanda kwemushonga, kuti jeko riya richirwadza iwo ubva wapumwa mushonga uya panguva iyoyo jeko hauchatorinzwa. Svondo inouya muri kuloncha album, titaurirei nezvaro, rinonzi chi? Album latiri kuloncha iroro rinonzi Chera Mutombo. Rine nziyo dzinokwana kuita 6. Chera Mutombo, Sango remhondoro, Nherera ndishe, Pfuma yenhaka, Tinorwa hondo, Ndizarure masango. Album irori kutaura chokwadi rinonziyo 6. Saka tiri kutasira kuti musi wa1 March vanhu vange vachitenga neuwandi hwavo, asi vanovhura peji inonzi Ambuya Mavhu Mbira Group, voenda kuiTunes kana kuYouTube, vakutokwanisa kutotenga vari kwavari ikoko, kungava kunze kwenyika, mukati menyika ino. Tiri kutasira kuti vasangane nemusic iyoyo, wachititsigirawo pane kuridza kwatiri kuita kuti tikwanisewo kusimuka sevanhu vachiri kungozvarwa. Ari kunzwa jeko ari kuSouth Africa, tadzokera panyaya yedu iya, ari kuSouth Africa kuti ari kuGermany, ari kuUK, anobatsirwa sei panyaya yekuti awane mishonga yekuti awane jeko? Mozaona hatisi kufamba kwamazuva nekuda kweCovid, we are not traveling, we are not flying. Ichokwadi. Ini zvandakaita mushure mekurwadziswa handisi kuda kunyepa. Kurwadziwa ikoko kwakandipa kuti ndifungisise zvakawanda. Ndakarwadziswa zvangu inini neimwe kambani, asi takazofunga kuti tikakumbirira kuvakuru vedu, kuvadzimu vedu, vanotipa mhinduro sezvo basa riri ravo risiri rangu inini. Vari kunze kwenyika vese, kungave kuGermany, kuUK, kuSouth Africa, Zambia, Botswana, tiri kushanda nevazukuru vakakumbirirwa pakava nemhinduro yavo. Saka tiri kuti kuLondon izvozvi kune vazukuru vane makwenzi vakasiyana siyana, vakatotakura tsapo dzakasiyana siyana dzakawanda neuwandu chaiwo ma80 kgs dzemishonga. Saka tiri kuti muzukuru kana achida makwenzi, iye anongofonera Mbuya Mavhu. Ambuya Mavhu, ndiri kudawo makwenzi enyu, angave mureza, angave Mburufasi yadhamba yakadhakwa, kana ndichiti yakadhamba ndiri kureva kuti wangowo mugodhi zvawo wakazara mvura, haichanaki. Yakashapa ka yakashapa. Inogadzirika ne? Inogadzirika. Sure here. Zvakangofanira kuti sekuru nyama ikaiswa mvura inotonhora inodzoka. Nyama ikaiswa mvura inopisa inodhamba. Ndo zvazvakafanira zvakaita ipapo. Saka tinoti vese vari kunze kwenyika ikoko kungofonera Ambuya Mavhu. Ndakudaira kudaro, angave matare, ingave nyaya dzekuti uri kudawo zvemureza hazvinei matare, uri kudawo zvemasara hazvinei nematare. Ambuya Mavhu muripo here? Mishonga ndeiwana sei yandakanzwa muchikurukura nezvayo? Indotokupa nhamba dzemuzukuru ari kuLondon ikoko, ndokupa nhamba dzemuzukuru ari kuAmerica ikoko, nhamba dzemuzukuru ari kuBotswana kana kuSouth Africa. Makwanisa kutopuwa mishonga yenyu muri kupi? Muri ikoko. Hazvichanidha kuposta kuti Mbuya Mavhu akumboenda kupi kunoposta. Aiwa, yave ikoko, yakugarira ikoko nevazukuru vazukuru ndevemudare ivavo vakazvipira kuti tiri vazukuru venyambuya, tichave nemi kusvikira kare. Saka imi chenyu ungounganidza makwenzi enyu, tichikwira ndege tichauzotora tichikwanisa kukutumirai. kuIreland kune mumwezve muzukuru anotori netsapo dzake. Saka vazukuru vawandisa vane makwenzi atori kunze kwenyika kwese zvako. Saka kungotaura takutokupa nhamba dzemuzukuru wakutotumirwa makwenzi. Yakutonzi 1 day service.
i1 day service zvine mahours futi kuti 1 hour here after 2 hours here onekai vateereri ya ndinoti aiwa vazukuru swerai mune zvakanaka tambai zvakanaka vana baba regai kuomera nemureza vana mai musaomere nemburufazi hatidi mburufazi inopiwa masanctions mureza unopiwa masanctions unoenda kumunda unonosakura unoenda kubasa uchinoita basa rei unonyora here pamusoro pematafura paya mubhuku hazvigoni ngauite basa rawakasikirwa namwari chinhu chega chega chakasikwa namwari chiri pauri ngachiite basa iwe usaomere nacho nokuti hachisi chako ndechamwari zvakare muridzi wacho ndiye anenge auya ari kuda kuchishandisa saka zvakanaka kungopa zviri kwazviri iwe wozorora zvako wakamirira mbuya Mavhu vanobatika pa14207 Stonebridge Waterfalls muHarare pa0773 524 943 0773 524 943 ambuya Mavhu chigara mapa edziva ambuya Mavhu chigara mapa edziva nhamba dzenhare madzinzwa handiti katosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa indinonzi Silvester tafumanei ndakamirirawo Julius Patson pamwe chete naRobert tafumanei necrew behind the scenes tave newebsite inonzi slymedianews.com enda ipapo nhau dzese dziripo mazvita